iwe ndapadza chipiri pachiti papo mwana Harare. Anotamba zvandinoda, anotamba zvandinoda, mwana uya anotamba zvandinoda, anotamba zvandinoda, mwana uya anotamba zvandinoda, anotamba zvandinoda, mwana uya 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 ndikamushaya ndopenga, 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 mwana uya ndikamushaya. Manje mwana iye vanomuti Muslay, marasta uti akakupei, ndikaenda kupawa anodya yesepei. Anotamba zvandinoda, mwana uya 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 anotamba.
ndopenga, mwana uye ndikamushaya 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 ndopenga. Tapedza chipiri pachiti papo mwana Harare. Woyo tapedza chipiri pachiti papo and 4 the real and 4